First Samuel 18. After David finished talking with Saul, Jonathan became one in spirit with David, and he loved him as himself. From that day, Saul kept David with him, did not let him return home to his family. And Jonathan made a covenant with David because he loved him as himself. Jonathan took off the robe he was wearing, gave it to David, along with a tunic, even his sword, his bow, and his belt. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace, and we thank you for your favor. Tareko upenyu hedu. Titsiure titse. Tigone say mbirenyi kukudzwa. Tistarenyi kuremekedzwa muzita neropara Jesu. Sungali yagetwa pakati pa Jonathan and David. But adatu kasike kuona, Jonathan is the son of Saul, mwana wa Saul. Saul was an enemy to David. Yet Saul wakabereka Jonathan akava a friend to David. Success here is everyone to David is simply because he had a relationship. Nemkomana akamubatsira kunonzi Jonathan. So he enemy ya David. But Jonathan, he became a close friend to David. Zviri kuti kudi. Tirikuedza kutaura kuti Mwari vachisika nyika, Bible rinoti, and God said, let there be light, and there was light. But usiku rima ndokubva rauya. God did not complain. Yet ndimwari wati, let there be light, ngakuve nechiedza. But usiku wakauya, kukava futi nerima, and God did not complain. Why? Rima rakadzingwa naMwari pavakati, let there be light, kukava nechiedza. Kune rimwe type yerima rakazouya manheru. Mwari rarasina kudzingana nhasi ratichiri kuexperienza kunotovira kunotosviba. Mwari vakati let there be light kukava nechiedza. But nanhasi kana 6-7 dzachaya kunotokwidibira kusviba, and Mwari havasi kutaura against that kind of darkness. Kunoti darkness ine two stages. There is a level of darkness yakadzingwa naMwari vakati let there be light. There is a level of darkness inonzi night, yekuti God will never fight that kind of darkness. Amen. Tirikunzwikere baba. Mwari vakati let there be light, chiedza ndobva chavapo. But usiku ndobva kwava nerima. God did not complain nekuda kweusiku, kureva kuti kune kind of darkness. So ndoda kupanza the mystery of darkness. Kune rima rakadzingwa naMwari vakati let there be light. Usiku hwavapo ndobva kwava nerima risina kudzingwa naMwari, and ravasina kutaura against, yet rakangofanana nerimwe rima ranga ririko rakatsirwa naMwari. Saka iri rima risiri kudzingwa naMwari rinonzi night, kana kuti usiku, kureva kuti imhando yerima yekuti Mwari vane zvavanoda kuita naro. But kune imwe type yerima yavakadzinga
yairesemble the enemy. Okay, I'll repeat again. Rima rakanzi na mwari, let there be light, rangari rikwe. And there was light. Maneru ndokubva kwashiba, ndokubva kwadzoka, another dimension of rima. Mwari rakapa chitare kuti night. But rima iroro rinonzi night. Nanhasi mwari asati aridzinga ende haaridzingi. Kureva kuti kune rimwe rima. Rine benefit kana kuti rine favor kana kuti rine zvimwe zvinhu zvako. Kwakwaita rima raunofanirwa kudzinga nekuti rinokuvanzira zvimwe zvinhu. Amino ndiri kudzika here? I like it when you understand. I can't repeat it futi. Kana mwari vakati let there be light. Kureva kuti kune rima rakadzingwa. Kukava nechiedza. But usiku ndokubva wavako. Mwari ndokubva varegera kutuka usiku hwauya. Nyangwe vakambotuka rima. Kureva kuti rima rinouya usiku. Itaipi yerima risiri iro rima rakadzingwa nyika yese kwava kusina usiku kana kuseni kana masikati mwari pavakati let there be light kureva kuti paingova neimwe type of darkness but manheru auya bhaibheri rinoti mwari ndokubva vasika mwedzi to rule over the night ndokubva vasika mastars to rule also over the night kureva kuti this kind of night mwari havana kuti let there be light wadzoka rima remanheru mwari vakainvesta vakasika mwedzi nenyeredzi which means dai pasina that kind of darkness rakadzoka mwari vaigona kusaburitsa zvimwe zviri mavari nokuti kwakava nezuva kava kuti ritonge usiku hwese but kana kwaane rima mwari vane zvimwe zviri mavari zvavanofanirwa kusika zvinongoshanda chete murima iroro saka mwedzi une effect kana wausiku nyeredzi dzine effect kana wausiku kureva kuti kwaimbova nerima rainida light kwogoita rimwe rima rinoita kuti mwari vafunge pamusoro pechinhu chinonzi mwedzi kana kuti nyeredzi so till today mwari havasi kudzinga usiku but usiku hwakafanana nezvi rinoti darkness nokuti kana wausiku kunenge kwasviba so pakava nedarkness kusviba muna genesis mwari vakati let there be light manheru kwasviba mwari havana kuti let there be light zvanzi vakasika mwedzi nenyeredzi kuti zvigotonga usiku which means kune a certain dimension of darkness isiri an attack but yauya kuzorevila something chiri mauri chaunogona kugadzira bedzi during that time chinogona kuita rule during that time inonzi night so vazhinji vedu they want to be prayed for nekuti chavari kufesa inenge darkness yet haisi darkness its a level yechinhu chinonzi night nokuti during the night mwari havatuke rima vanoisa mwedzi to rule in darkness but pakwaimbova nerima mwari vakati let there be light amene ndiri kunzwikera apa madzamu zvinenge zvakati dzikei bhatireka ndinyatsozvivhura unyatsozvinzwa pachena kune rima rakanzi namwari let there be light ngakuve nechiedza rima iroro rikabva kukava nechiedza manheru ndokubva kwavira mwari havana kuti ingondaboti let there be light kuoingi mwari havana kugumbuka which means mwari vari kutotarisa maclasses echinhu chinonzi rima rima rine maclasses kune rima risingafanirwe kuwanikwa mulife mako roda kudzingwa kwogoita rima rinouya nokuti mauri mune zvakasara zvaunofanirwa kuburitsa zvinenge nyeredzi kana kuti mwedzi saka mwari achitaura unoti abhurama vana vako vachaita senyeredzi iyo istatement abhurama pana genesis 15 mwari vakatomuti buda panze utarise mudenga ndokubva abuda panze akatarisa mudenga akaona nyeredzi mwari vakati vana vako vachaita senyeredzi kureva kuti mwari havaigona kutaura zvenyeredzi kuna abhurama dai anga ari masikati kureva kuti kune zvimwe mwari zvaanogona kutaura newo kana kwasviba pamwe hausi kundizofuti nokuti kusviba kwakaita economy sometimes vamwe ndobva vari kuona maopportunities 2008 tevazhinji hatina testimony yakanaka things were not okay but guess what hasi munhu wese akaomerwa 2008 mumwe akachata gore iroro mumwe igore raakava kaimba mumwe ndogore raakaona pundutso bhizinesi rake which means there is a level of darkness isingade deliverance but yaakuda depth of knowledge yekuziva kuti what am I supposed to introduce so I can benefit balevo yedarkness iripo okay
vamaonoti kana kwakuna yamvura noenda paspecial pa vawanda mumvurai kana yamari munopinda pfungwa kuti gadzira mamvura era utengese which means kunaya kwemvura kunaya kwemari yemumwe munhu takaona pa time yaitwa heatwave vanhu vaitengesa mvura murodhi vakaita mari sterei kureva kuti mari yavo yakauya nezuva iroro vamwe mari inouya kana mvura yanaya vamwe mari yakauya zuva rakanyanya saka chese tiri kunyanya sometimes pauri darkness kune mumwe tonight somebody is not getting me okay I'll go deeper this way kana pa heatwave mumwe munhu akatengesa mvura nokuti maibisazvo mazuva remember ndakaenda kunoparidza kuchiredzi waiti kwangotenga mvura so within 5 minutes kana yakafreeze haichanwika kuchiredzi temperatures were so high kureva kuti vanhu vakatengesa mvura inotonhorangoiyi vakaita mari chakavaitisa mari izuva vamwe vachidikitira kunogara pasi pemvuri umwe achiziva kuti apa chadikitira nemari which means to this man ari kuita prosper in time yeheatwave to him heatwave is not darkness it's a night mwari vakati let there be light vakadzinga rima nanhasi kunovira vapopota vadzinge usiku which means klasi yerima rinonzi night it's a level of blessing not a challenge but in night yeusiku wanhasi yakafananawo nerima rakambodzingwa pakutanga chakasiyana malevels ndodati zvitidzorere pavhesi yandaverenga Saul was an enemy to David yet Jonathan the son of Saul was a blessing to the life of David yet baba nemwana chinhu wani ropa rimwe chete but David wakagona kupatsanura kuti the enemy is Saul but I can also get something better kubva kumwana wake anonzi Jonathan so I've come to tell you people there are times yekuti problem yako ndeyekuti uri kungoona challenge but inside the challenge you need spiritual eyes to see something better don't you, do you know what without challenges the world cannot move because where sani basa ari kuita he is solving a certain problem a dentist uri kugadzirisa nyaya yemazino ane take away ari kusota nhau dzenzara ari kuita zvebuts ada kuti vanhu vafambe zvakanaka vari comfortable chese chiri pamunhu isolution which means maproblems akawanikwa iopportunity to somebody ari deeper in understanding how to solve a problem dai nyika isina maproblems there was no need to be here dai muupenyu usina matambudziko dai usina mabasa icho chinoita kuti utambudzike kuti wakurohwa nenzara uri mutauni usiri kumba ndochakavakirwa nemumwe take away icho chinoita kuti tipinde muwinta chando ichi mwari akutoziva kuti mumwe munhu achaita mari nemabhachi iwo nokuti hautengese mabhachi problemu yako ndeyekuti chando chanyanya anotengesa mabhachi ari kuti chatamba tiite mari kureva kuti to some its darkness but to some its just a night so kana iri night you can create stars kana iri night you can create the moon but kana iri total darkness mwari vakati kudii let there be light kureva kuti kune darkness inofaitwa neshoko ramwari kwagoita a night inoda mwari wacho kuinvesta mudarkness yaapiya haisi yese challenge yaunoda kunamatirwa imwe challenge inoda kutinzwa vanhu vachinge vanoti ah pese pangoita dambudziko ndichadeclare the fire of the Holy Ghost sometimes you need the wisdom of the Holy Ghost that's why I always read to people Acts 16 verse 9 you know to be Paul and Silas vakarambidzwa kuparidza nzvimbo inonzi Phrygia neGalatia vakarambidzwa nani namweya mutsvene kureva kuti mweya mutsvene nokupa power to work miracles he sometimes instructs you unokutsiura nekukudzidzisa challenge yedu ndeyekuti we don't want to learn saka there are times yekuti pese paunonamatoti dai mwari aburuka aita zvakati daita pamwe pacho aburuke kuzoita anoburuka kuzotaura mweya mutsvene ndiye simba ramwari but Acts 16:9 zvanzi mweya mutsvene akarayira Paul naSilas not to preach in Phrygia chekuti pavachazoenda samwe kunoparidza they need the same Holy Ghost to help them to minister the word but kune imwe nzvimbo they need the Holy Ghost to tell them when to preach or not so darkness yekuna Genesis mwari pavakati let there be light kukava nechiedza kwakazosviba ende nanhasi kuchiri kusviba uchaona 7 dzikachaya
kuno shiba iye mwaraka tile tibe light na nasa apopote kutirima unu toka sei ingwa ndaka kutzinga na kutipaka zoka chinonzi night mwari ndopa waka gazira chinonzi moon ndopa waka funga chinonzi masters but there is a level of darkness that is not fighting you but you will challenge what is hidden in you to come out but when I there are times you have to come Peter has to tell as long as you have to tell you have to tell Egyptians so sometimes you have to tell as long They can cry. You have set up a point, your deliverance. Unazara to Kunis, no bad zira, but Kanazawa is not a book chemist. Is it the Anna Diki Tarikata with Patras Gansi and all by Jackson Xero? Dai Chama. Why, Chandai is even a little Jackson in no buyer, waiting to no rapper. Information Kumana Jackson in no buyer. Information Kumunukuru, Ukaona Rabaya, Rarapa. Saka kusaziva kuti icho chinobaya chinoitei unombotiza aisitaitiza aisipata zvibhadhara zvekumusha zvakunzi unoenda nobayawa kuseri kudaipfuririra uchatonzwa kuti ndiri kurwara but chinorapa chacho chine process yandisiri kuda but I want to assure you this there is darkness in order God to speak there is darkness in order God to act I'll repeat again let there be light not if there is darkness you not demand that deliverance the word of God to speak and there is a level of night isingade mwari kutaura inoda mwari kusika nyeredzi nemwedzi so apasi pese paunoda deliverance kunzi out pamwe pacho panodiwa chiri inside to manifest kutila nechiri out as long urima usiku kuchivira ah, let me go back to this way. There are things in life only you learn by experience. No matter you will never get it until why you form to judge. Says sheep, challenge you now, Adam naive. Adam naive, Bagasikwa Namara, one of the writer to another church. Bagasikwa and Makuru. Ashingo Sikwa, Jirora, we had to see quite James from Rumi. So the problem now. Havasati vamboona vana but ivo vakazobereka vana vakanzi varere vana ivo vasina kubvira vambovawo vana saka understanding yavo kuti mwana anodei anofunga sei avana vanenge vava kudhila nemwana vachimupa pfungwa dzemunhu mukuru Adamu naEva vanobvira vaita vana vakangosvikwa vari vanhu vakuru ndokubva vapiwa assignment yekurera munhu ari mulevho yavasina kubvira vasvika so mwana panenge achimira zvimwe zvinhu iwo anenge achingofunga semunhu mukuru kuti afunge yeti ndokutofunga kwacho ndanga ndikasvika kumba ndikaona ati mwana kumbawo achinzi anwa parafini kamwana kati kari kumba ndinotuka vanhu vakuru varipo kwete anwa chikonzero uyu kutonwa kwake parafini ndo udiki hwacho ukatarisa mwana mudiki kuita semunhu mukuru ndiwo usiri kuziva kuti udiki kuita sei mwana mudiki akatora bhodhi reparafini mumba akanwa arohwe nekuti ndo udiki hwacho harizene ipapo atofungawo kuti ndatonwawo anodhirwa naye ndiye ari kumonita mudiki nokuti pfungwa dzeuyu kana dzanyatofunga mushe dzinonwa ndo prufu yekuti mudiki saka Adamu naEva challenge yavainayo avanobvira vaita kuti vana tuchechi but vakapiwa assignment yekurera tuchechi saka panga pane gepi manje reunderstanding kuti uyu unotaura naye sei nokuti ikoko haunobvirawo kusvika ende anobvirawo zviita you are a man trying to lead somebody in south africa usati wamboenda kusouth and is impossible wasvika mujobhe kobata munhu ruoko
What you understand? So, what you want to go to Iowa, but Toshika, it's impossible. There are things only experience can help you to understand. So, Pukura Genesis, Rukundipa, two levels, two dimensions of darkness. There is a darkness, you can't get a benefit, but any product, your total darkness, you can't get a benefit. Rima Rukuya was saving. No, you were Rima Rakans and Amari, let there be light. But it type in Doya Kasar, and the Mara, no Pokota, no complainer. And every day, you know, to eat a Rima was sick. Why? Nobody in your company, you know, get a market side. Don't buy a gun to get away from both, you know, sorry. I was going to say, So, my cat let there be light, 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 darkness. But until today, we're not going to be yet. And God is not complaining. Why? I put it, there are levels. You put it, total darkness is an enemy to the things of God. But a night is a favor. When I see the blood, I will pass over. Oh, Mari Pagronga Kuya Sik, Pagronga Kuya Sik. Pragu to see what you shunned now. But to see what impact and parcel, yet darkness you are getting. So represents total darkness. Jonathan represents night. Saka David Baka and Sugan and Jonathan, Sukura Sika. Nobody Jonathan in Yangari Mwanawa saw. But David Unicha Apatanura from the book of Genesis. But from the total darkness, you can also enjoy a night. You can be creative, all the masters in the moon. Kuya na mizikora ulufan wangu tzinga. Mbeja na mizikora kuti kanaratu waka ulufan wangu fara. Nukuti ratu zoke la shumichu nshaka sara maudu shaka ita semu ya tinengere kutu shuwa nipe. Mbunge paya nene usiku. Saka usiku hune benefit to humankind. Changachi ne challenge in total darkness ya gati kwa namari. That's good, fair and fine. But there is a level, the challenge in you is an opportunity by revelation when you know the mind of God concerning you. Total darkness, let there be light. And there was light. Now go better, 12 hours. Rimana took a foot. Mora not, this is night. I see total darkness. Although Shakafana Nakutimu night, I warn it. Darkness, I warn it. But it's Chirikun's night. I just resist the Vangir and the Paris have to let there be light. Chawia is a benefit to me so I can create the moon and the stars. Yes. There are challenges no matter the man of God pray for you. When the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard, which means that you know, push up standards in life is the enemy. The enemy will push up standards in life. Without an enemy, when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise. Chatanga is the coming of the enemy. I see standard ya raised, huh? Standard he will raise Wamaringe, the coming of the enemy. So when you see in your life enemies not coming against your life, it's a sign that there is no standard to be raised. Every challenge
in an opportunity, you should depend on the kind of revelation you have in such a challenge. Life pachayo ino move vanema challenges. Life ikashia ma challenges. Aina vanhu vanoita zvinhu zvinopa pundutso muupenyu. Chando chaita vamwe vakuti magumbezi. Chando zuva raita vamwe vatengese mafeni. Every challenge is opportunity to someone. Problem yako ndeyekuti hauna challenge yaunoona kuti kana yasumuka wapinda. Kuti muna mato wako ndekuti mwari chando chanyanya. Kukapisa mwari kupisa kwa nyanya. Haufunga kuti zvakapisa ndodi. Uda kuti zvipere cheke. Tashanda lisira icha kumana. Chanda lisira icha nyanya. Nchanda lichifari. Kupisa azwa delifari. Kunaya. Umbrella ufunge. Juza ufunge. Fena ufunge. Una mato wako. Yokuti mwari dai zvese zvabva. Kune zvisingabvi. Mwari vakati let there be light. Kukava ne light man iri kukashiba futi. There is a night that is different from total darkness. Total darkness is the plan of the enemy. Night is a revelation of something still in you to that Muriswa. Mwari havagone kunza munhu to rule during the day. Why? Because already there is sun to rule during the day. So night, usiku pahakauya. It was another opportunity for God. Kuti vaburise ma stars and the moon. Yet usiku ne darkness yanzi let there be light ikaenda. Zvino share ma qualities amwe chete. Kwese kushiba. But Mwari uri kuisa ma classes nekudziva kuti kwese kanyange kuri kushiba. But I can still operate in this darkness. But I also need to chase away this kind of darkness. Kune zvinodzimba. Saka kune usiku. Zvinoshandwa namwari kugoita rima rinodzingwa namwari. Saka kune rima risingade kuti ushande. Kune usiku unoita kuti ushande. Dai zvano akamwari dembatsirambira zvinhu zvaita mushi. Munato wako uri too universal. Nokuti zvoda kuti zvibve zvacho. Inzwa HIV pachayo. Choyapedza vanhu. But you know kuti nekunetsa kwemabasa. It's another level of employment yekuti vanoshanda ikoko. Kune anonzi makansela kuzodii kuzodii vari ikoko nemari njiwa kunza mari kuno zvichidi zvichi kanzo AIDS kutoona zita racho AIDS day kuzodii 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 iproblemu iyo ine zuva rayo iwewe hauna problem hauna zuva futi iproblem bati kune vanhu vakutofamba nemotokari dzemai njiwo dumbu racho dai vanoshanda kuAIDS iwe iri kukuonza mumwe abuda dumbu nawo mukotombera to some is darkness. But to some, it's just a night. They can bring out the stars in them. They can bring out the moon in them. Mukuru regani kuti sei, your opportunity is still hidden in darkness. Abraham vana vako vachaita senyeredzi. Kunzi vachaita senyeredzi. Kunzi vachaoperator during the time yokuti zvimwe zvese zvinenge zvane rima. But you want a revelation to make it during darkness. All right. So, every night is another opportunity. Can the economy make a night? Then we know God is about to do something. Mukuru ndizwe. Vaichi pita vari kukutevera isinei kuti vakabackslider. They want to prove to you dzimwe nyasha dziri muna Mwari uri kutevera. Vada kuitwa wipe away in the Red Sea. Saka chavapa kutevera kutogone kuona zvimwe zvinoitwa namwari wako. But vasati vakrosa vaiti Mozisi watikuvadzisa taterwa. Kuti Mwari vari kushanda neRed Sea to eliminate the enemy. But kana vasati vakrosa, Red Sea also is part of the enemy to Israel. So chimwe chinhu chauri kuti enemy to your life, it's a matter of revelation, it's not your enemy. Une zvausiri kuziva munguva yezvinhu izvozvo. Mukuru ndinzwe. Ani munoziva here kuti mukadzi akanzi ndichawedzera kurwadza. Marwadzo pakupona au increase pain in childbearing. Mukadzi paakataurwa izvozvo yanga ya punishment. Which means kana isiri punishment aigona kungopinda mupain asina kutadza. Nokuti chirungu chati au increase pain kureva kuti ndichawedzera marwadzo
kuti wagara uchirwadziwa chandakuwedzera ivolume nei marwadzo ndichawedzera increase pain which means pain was already there before downfall so there is a level of pain that is from God why I will explain to you munhu akatsika mumoto chinoita akasika kubvisa gumbo kurwadziwa nai which means pain saves you So which means you need pain. Somebody's hitting me. There is a level of pain that is godly. It doesn't matter if you have a lot of pain. Why? Not need the other side of a blessing to your life. Why do you let there be light? And the Maruacha Shiri went power now. But Nyayaka in Yara, Charamba, let them be like, ah, I don't talk about it, say all my lights pass up. Ah, Shuayango, let them be like, say all my lights pass up. Who happened to pass the same lights pass up? Say my lights, Mamut, the thing. Say my touch of Fona. Rabbit is Mumarish, ask how to let them be light. My lights are just now. And that is what is for human benefit. He knows. But by revelation, he looks like God to help you. He's the same. I don't let there be light. But if Pagari Rousseau did not complain, you complain. You go to a sign, you go to let revelation. You can also see the darkness in the night. Jaka Fanana Bakustari Sanguji says, I warn it. But Jaka Siana by understanding. So, he's an enemy to David. Yet Jonathan, the son of Saul, made a covenant with David. Success, yes, David. Credit, even Jonathan, look at David, I don't know. Urawa, Munai Garajimu Timba to make it, did Jonathan. Pense by wrong, what David could aura or Shidanima Fumo, Munai no Zelezera, did Jonathan. Which means Saul is total darkness, but Jonathan is just a knight. He made to wake during the night. Sakune rimba rekuti mwari anodzinga kune rimba rekuti kana rauya anoshanda marira haridzi nokuti rine zvimwe zvarinoburitsa muna mwari washa murongo ndinzwe challenge yawina inhasi inenge darkness but by revelation it's just a night you need the revelation of God of what to do Ah, mishinje nuswe tayo wa alufuna muno mashetele, gandini kwa kati muno mashetele. Shua munyika, shua zinenge sirikuita. But ima problem ni yaviti maura muna chirikuita. Saka asirikuiti wanenda kune imwe nshimbo. Na kutetuwa, power rekuchinja zilimi environment. Raka hii pa mauri. Dinzu kwa hii papa burura. Power rekuti zhunu zhishanduke. Arisi outside, riri inside. Challenge ne azhinji muupenyu ndeyekufungidza kuti pandiri hapasi right kwete zvandiri hazvisi right nokuti pese paunoblema uchinongedzera zvakaoma kuti unozvinongedzere do you know kuti satan ane vanhu vaasisa possess but vaanoziva kuti havana kwavanoenda iye asina kuvapa dhimoni handi kutechnology chinhu chinonzi remote kunge mashandiro atiri kuita nechinhu ichi umu mune zvinhu zvakagadzirwa zvikafananidzwa nechiruku zvakuti ivini ndikaenda kure zvandiri kutaura kuno unozvinzwa uko kureva kuti ipapa apa satani ndidzo dzimwe tricks dzaanoita haasi mauri atori kunze but anokuchunira kunoko unongochingotambura uri ikoko kwachikuchunira kuno kusoko why ane zvaakadyara mauri zvaakadyara futi kunoko zvekuti volume yetv hauende kutv inokwira uri kuno kunati pamwe pacho saka uchiona ukanamatirwa haudoni nokuti mauri hamune chirimo uri kurwa from afar ndandikupe example yekurwa from afar pane kuti satani akupe mweya usabudirira anokupa this mindset yekuti unogara uchitaura wega kuti handa kwandoenda toite unongozvifudza ndiwe uri kuzvitaura ndiye ari kuzvitaura mauri Saka iye ndiwo mashoko aanotitarisa kuti unonzodaro. Saka anotodza madhimoni kuti usamubate.
atoriwo dhimoni pachake ipapa anotozvikuwadza upfa ari papa anotongozvi mira muti zvo achataura manje manje hatingaitei totozwa madhimoni saka kunoenderera atokusenzerai mukomana haana kumako akazvimaka saka uchiona bhaibheri utione mascriptures anodzidzisa vanhu kuzvida ida mumwe wako sekuzvida kwaunoita bhaibheri rinoticha kuzvida akakaoma ida mumwe wako sekuzvida rinoti kuzvida kuti uri kunamata nokuti zvakanyorwa ida mumwe wako sekuzvida kwaunoita kureva kuti kutode mweya wekutozvimaka aizvi ndakakura kamusystemu yekuti mba medu amai vaita vakatora makapu egirazi edhaga voisa mukitchen unit ukangoda kuibata vaipopota ee pamba pedu ndiri mwana wavo havadi kuti ndibate chikonzero zvekuti anokosha ndee vaenzi kurati kana utoriwe pano zvatovharana ukosha kosha ndokuva totakura bhegi hautigara pana zvako ndo mentality yatinayo kuti abva somewhere ane vhari udarika munhu atori panzvimbo mweya wekuzvitarisira pasi anosvika pakugwadika makafu yavo tinobvira maaguma tichitavo chairo tichitavo chairo kuputa maoko ayo ukaona uripihwa iwe pauya vaenza upihwe iwewe kungogeza maoko toshedzera kuti zvaita matichitavo vanhu vamutovaonawo kana kufundisa shanya akuvhakachira unori nhuwa aripiwa tichitava iwewe kumba kwako iwewe zvaita se anokosha ndevaenzi kurati imentality iri matiri unori ndinzwe there is darkness mwari vaanofanirwa kudzinga there is night mwari yaanofanirwa kushanda mairi so zvimwe zvava kuti kufundisidaimbanamata zvadzingwa zvimwe zvacho zvakatodzingwa chaapo manje you need wisdom you need knowledge pane zvinoda kushandwa nekuitwa mauri kurati rima iroro rakatouya rina kuuya as a problem rakauya kuti rizorevhila whatever is hidden in you mwari azvaita kuti vasike mwedzi kana ari masikati nokuti basa remwedzi is to rule during over the night azvaita kuti vasike nyeredzi ka nokuti basa renyeredzi nderekuti dziite dominate during the night which means there is a level yechallenge isiri kudarkness iri kunight saka iyoyo haidzingwe you need saona generation yedu especially kuafrica we live in dangerous times people they don't respect teaching vanhu havadi kudzwa zvinoshanda vada kushandirwa haadi kudzwa zvinoshanda anotoda kutoshandirwa kuti zviite kuafrica mumwe ndakamuti mozouya kuchechia kunze wani waakandibvunza unoprofita kana kuvunza kuti munoparidza here haana kana kubasa razo kuparidza kwebasa rei prostai zvangu zviite the sure and the greatest level of prophecy is obeying the word of God because God is faithful haanyepe ini ndoona kukuvhara kuti ndaona mota but ukaita zvinotaura mwari unoiona irina can fake prophecy ukatobvuma but God will never lie as you do according to his word sandichetinzwa oh let me preach this way Isaiah 38 Hezekiah akaudzwa naIsaiah kuti gadzira wakufa haina kuti manje munhu wamwaritipo yekundiswa ndimunonzwa denga akatorega profeti achibuda ndokubva atenderera kumadziro kwake bhaibheri rinoti akati mwari ranga rirai mufambiro wandakaita mwari vakati kuna Isaiah dzokera unomudza kuti ndakuwedzera dzimwe 15 years uri kuona here kuti ane pawe apa asi ari kuprofita aprofitwa wacho ndeane nharo zvokuti unomudzokorora unotochinja wega nokuti iye ari kuti mwari mafambiro edu ndochiprofita kwete zvaafambiro osikundinzwa mafambiro atinoita pamberi penyu wazvaanofanirwa kuprofita kwete zvaafambira afambira rufu but mafambiro andinoita pamberi penyu ndochiprofita chandakagara sure greatest dimension of prophecy is the way you walk before the Lord people can fake you kuprofita zvimwe zvinhu zvese inini mwana wasandivheta ukasandiprofita chandinongoziva kuti zvangu zvichaita is when I always believe and do according to the word as a man of God akandipa bhutsu noenda kuborotero so maizizivai kuti bhutsu dzenu dziri kuno munhu wamwari surprise ka ndikati aiwa isi surprise ndikatasi munoprofita ndikati a ndine shoko randakatenda chaunodyara ndochaunokohwa
Saka ari kuwanda kapa buti sanayata zwa chupani kwa nicha zipiwa. Nansi na house number banande na assurance. Barume, greatest level of prophecy is the scripture. Mwarano tijese zichapura si shokorangu. Kuna tijese kana zikabaiza this weight. Unever. Kana wama sato pinda chechi edu. Ukaita zinota ura mkura rumu. Wapinda. Wanumu wati umarano kukombora na kutu wapinda nesu. Anu kukombora na kutu ya kupinda. Wanumu wapinda nesu kende mawanyika. Kwa sato mwazwa wana pinda chechi wambawa nesu kufamba. Chinojo tusasi ziwa watendiri kwa kupupura. Ine 10 years nchizora wei labana cha chinja. Akadaro ino vara. Wanu chwa kwa wane zuru kufamba cheti. Reno testimony. Sawajana tinewa shirinji wa rotate kutanzi ya kuda chichi ya pinda ya zodi ya zodi. Ile ya kuta ana depth ya knowledge. There are times ya kutu ya connected to a great prophet. But you don't fear God. Ask Elisha. Penje ni ya Elisha. In lepros, not anointing. Amini ya ya gears. In lepros. Azrotu kafamba ni munu wamari unutora anointing. Ichete hii one side tenye haya. Pamwebate unutukwa. Ask gears. Penje ni ya gears. Mapere mbuzi kwete zoto. So beware yungu teratutisuti nao. Wano asatanzu on the other side. Giving is good. Bati muna zara temu baibili mune muna katukiri wakupa u. Kutukiri wakupa. Ilo lichitu kapano rupa fatu. Munza. Aka magiri wakuto bakwa chweko. Right, there are levels that you find what it is. Kwa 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 offering yaka inaku accept wa kwete kunyima kupa kwake akuna kugamuchiru wa kwete kunyima kwake like sometimes deep kuleta into deep yukutu mwadari kubeti kwa mzoroso wakata uchapiwa nima hurira kuiwa ya wakata uchapiwa nzwa mbeu banga Mark 4 verse 8 good seed mbeu ya kanaka zanzi yaka kandwa ikaharapa ivura kanaka imwe yaka mera 100% imwe yaka mera skiste imwe kamera 30 zese zili under one class imbe uya kanaka pa ifura kanaka what's the difference kana imbe uya kanaka ifura kanaka se imwe anzi ya mera 100 imwe kamera 60 imwe kamera 30 mama usatu wa jizwe I parable of the sower Mark chapter 4 verse 8 imbe uya kanaka pa ifura kanaka inakumera zvakafanana. It was a difference. Deep color than to deep. You know what I'm saying? You can't have a flag and that. That's great one stuff. There are categories. Open it for me. Mark 4 verse 8. Parable of the soul. Sometimes we need to preach deep stuff. What's about it? What about it? Like that. What can you tell us? What can you tell us? I'm not going to be deeper to understand. Parable of the sower. Right. Mark 4 verse 8. Still other seed fell on good soil. It came up, grew and produced the crop. Some multiplying 30. Some 60. Some 100. One class, good seed on good soil. But there was a difference. Good seed, good church. Good prophet. Tamburaimo. This was it. Now, but stop it. I wish I tell you. No fun of it because Quatrico and Gwalani, Gwalukitiru. If Esa and Abila Mushe. And my parables, Esa and Chapitan kingdom are very sensitive and dangerous. Why not? We belong to the kingdom of God. You need a depth. Deep, call it unto deep. You're going to go to Kaita Zoshaita. There are levels. Good seed, good soil, some 30, some 100. Saka chimira ni mbukubatile papa manji. Imbeu ya mera iti 30%, imwe skiste imwe 100. Unazwari akuti ye 30, ikasenga nene 100. Ino kule kupari zafa, ngeri ya kushauta. Kuti matsozi, tese tuna matamoru mwenye jitifu sanja shakafana. Ia mamiya kwa za shita, kuna shakadaro. Tese tina mwari wani sayi kwenu visinga ite. Ino kuna todaro. Kuta musima satanist, unona matamoru mwenye kudenga. But kwenye hakuna timoni no buda. Iyo ka vesi.
saka chiona mumba chacho aiwa matsotsi kune kwa ari kuzvitora ko kundoka vano zvitora vamwe vakuro 100% deliverance healing prophecy murungu ro kuti tiri kuenda kumusha muri mumpeti baba azvina kuti muri masatanisi we to see we to saw you 30% panongo ita challenge rebe kuti mukazoona re 100 mune makushauta Where 100 of talent or problem, I can only be 30. What are you serious? Yet he could see it, good soil. Yes. You know who I am. Now you put this in a lot of sick away. Sounds what you might take a camel. You know, I'm going to send a message. I can't hear you. So, and Jonathan is a son, man working so. So is an enemy to David. But David will need agreement and covenant with Jonathan. Which means you need spiritual eyes to see. Could this one is my enemy? But when you are close to him, this one is also my friend and my breakthrough. Kureva kuti ndikazava nemeso ekuona chakanaka pachinhu chandiri kuti chakaipa. Pamwe pacho kubudirira kwangu kuri pachinhu chakaipa. Nokuti chakazemberwa nechakanaka chandofanirwa kushanda nacho. Darkness and night. Hazvina mutsauko reseirima. Kati sei Mwari kugavira asingapopote kuti let there be light. He knows. Kuti kune imwe level yeability iri mandiri inongoona pachete whenever there is night. Ya uchanzwisisa panyaya yedarkness nenight because ukatarisa bhora kune mukomana anonzi Lionel Messi. Lionel Messi anotamba bhora but ini ndaimbofunga kuti anobhora ndiye anomakwa not until jela ndakaona Messi ari kumakwa asina bhora. Vanotozvisiza kuti bhora rikasvika pamukomana uyu tinogohweswa. So masituations akakumaka anoziva kuti tikangomupunyutsa panapa takadzira businessman. Tikamupunyutsa panapa takadzira munhu ane destiny. Uchanzwisisa kuti chinoita kuti Messi agohwese akamakwa ndezvaanoita mukumakwa imomo. Saka Messi anogona kumaka ogohwesa iwe unogona kumaka wotadza. Saka mindset yaunodevelopa mukumaka inodetermina success. Yes. Uchanzwisisa kuti Jesu vakanga vasina kuroora John chapter number 11 but vakanga kuine vasikana 2 vakanga vasina kuroorwa ainzi Martha neainzi Mary nehanzvadzi yavo Lazarus. Asi Jesu waingofarira kuenda kumba kwaana Martha naMary vasina kuroorwa ndovapedzisa ndotora chii. Vaingonzi vakada kuenda kubaka vanhu vasina kuroorwa ivo vari Jesu. But point yangu iri pakuti Jesu waibikirwa mumba vaMata naMeri. Everyday vabva kunoparidza vaidzoka mumba. But uchanzwisisa kuti vaiti mangwanani waakubuda vaienda kunosangana nemukadzi angaine issue of blood. Mukadzi okoreswa wadzoka kumba kwaMata naMeri. But mumba muri kubuda Jesu mune challenge. But vari kusorovha matambudziko evanhu. Yes. Zvinhu zvekingdom zvinoshandisa principle yako iwe as an individual. Ndakabva ndadzidza chimwe chinhu kuti chaita kuti vanhu varambe vari dzikombi vasina varume they don't have the ability to speak. Havana ability yekutaura. Now Jesu kunyange vari Mwari vanogona kuridyaremo vobuda voita munana kunzoo yotisara vakadaro. Unogona kuipinda samwana kuti garamo tiramba wakadaro zvavamwe zvichiita. Chinokonzeresa kuchinda kwezvinhu it's your ability to confess. That's why the Bible says the power of life and death is under the tongue. Those who let so eat the fruit thereof. Kana uri mukristo wekunyarara unofira mukunyarara. Amen. Makuru akataura wakati mwana ini ndakaramba kunzwa netsumo. Glory be to God. Pane ndakakura iriko. Yezve mwana asingacheme Jesu mubereko. Zvakatozikanwa kuti ukanyarara unofiramo mubereko. Saka tese tinanzi miyo misoni yatinoenda every Sunday. But hatina the ability to speak.
Dai Martha na Mary vakataura ndinotenda kuti their story was going to change. Kune vanhu vari assigned in your life na Mwari to take your life to another level, but you need spiritual eyes. Ruth afirwa nemurume. Yeah. Oprah afirwa nemurume. Kakanga kaine kambuya kakanga karipo kainzi Naomi. Kairatidza kunga munhu kasina basa. Yeah. Naomi akasvika pakwata komana dai madzokera. Uyende kudzimba dzenyu. Kunyangwe ndikarorwa handifungi kuti ndichazvara mwana anoita varume venyu. Yeah. But Ruth akatarisa nespiritual eye. Akaziva kuti mbuya kuchembera kuchembera henyu. Kuseri kwenyu kuna bhomasi wangu. Saka handidzoke ndicharamba ndiinemi. Yeah. Learn to value people, but not come life mako. Yeah. Jonathan aita covenant na David. Yes. Utamvitsa kuti vakapinda mu covenant. Vakapinda mu agreement. But ukaerenga second Samuel chapter number 9. Utanzwa David akutonga. Akuti kune here asara wekumba kwa Saul. Ndafunga kurandarira nekuda kwe covenant yandakaita na Jonathan. Yes. Zvakaitwa na Jonathan zvakaita ngazvisina basa. But zvakuraramisa mwana. Yes. Vana vari kundibata zvakanaka. Amen. Kugeneration ino unogona kutanga kambani chararamisa manouya. Yes. Ndiri kutsvaga vana David mangwanani ano. Ndiri kutsvaga vana Jonathan masikati ano. You must think for the generation that is about to come. Yes. Covenant yakaponesa Mephibosheth. Bible inoti David apinda panyanga. Statement rake rekutanga rari kuti zvakaremara zvese ngazvife hazvibvi kuna Mwari. Mubvunzo wangu wauya kuti pari kuurayiwa zvirema Mephibosheth anga ari kupi? Nyama covenant yasekuru Jonathan yanga yakabata upenyu hwaMephibosheth. Vamwe vangafa but iwe haufi because you have a promise. Yes. Ndosaka Bhaibheri richiti you are fearfully and wonderfully made. Ndosaka wakabuda maproblems wakasangana nawo. Vamwe vanhu makaita maaccident mukabuda. Vamwe vanhu mukarwara zvirwere zviri kuuraisa vamwe muri vapenyu. Because there is a promise upon your life. Yes. There is a promise upon your life. Zimbabwe is waiting for you to manifest. Yes. Africa is waiting for you to manifest. Yes. There is something chakaiswa naMwari chaunofanira kubudisa. Yes. Sipedzisa unoziya kumusha kwedu takanga tiine ground rebhora. But ground rebhora manje ranga rakamira rakadai. Uri kundivana zvakanaka. Saka takanga tiine tsika yekuti kana taakuritamba taida kutangira kudzvesu zvakanyanya. Timu iri kumusoro yatikanda makobhora tikadha 21 kandai half time ichasvika tichaita inozi change gate. Yeah. Kana tapa change gate tisi tinenge tane mukana isoko kwakapfawa. Yeah. Until tele takatamba neimwe chikoro chainzi Musuti takatikanda tiri kudzasi pataenda kumusoro patatikanda ndokunanga zotipika kuti iyi haishandei iyi haishandei nhau hese economy ground rese tiri kuriziya ratiri kuti rakaoma but you can still bring out something out of this ground. Yes. Yeah. You can still bring out something out of this ground. Mwari wakakusikira zvine purpose. Tiwenjere tiri kutaurwa naapostoro panapa. Yes. You are the star and you must shine. Yes. Your situation must not limit you. Yeah. Tiri kuda vanhu vanokohwesa vakamakwa. Tiri kuda vana Messi vari ready kukohwesa vakamakwa. There is something that God has put in you and that something must manifest. Ground harina basa mwana wamai. Takakosha mutambi. Papa ndakatiza kuti iya kukwira zvako but kunosvikika. That thing that you are desiring, you will get there in the name of Jesus. Amen. Regarding the next scripture, 2 Kings chapter 3. 2 Kings chapter 4, verse 38. 2 Kings chapter 4, verse 38. Maybe I will not read, but we will read it. Nyairi apadem, there was famine in the land. You were not giggle. Elisha, I will not profit of Igara now. Ndokutuma mumwe kuti ende munotsvaka muriwo. Saka ndokubva vawana ma wild vines mizambiringa yebundo inovava. Vakauya navo vakacheka vakaisa mupoto vaakudya. Ndobva vakataura kuti munhu waMwari mupoto maita rufu. Elisha haana kuti rasai muriwo nokuti unouraya. Why? Nokuti even vakarasa muriwo there was famine in the land. Vaingofa futi nekusatya. Saka vakadya futi vanofa nokuti zvine poison. Osa kune mwe situation yakadaro ku life.
yekuti kuti uende kubasa urikumborwadziwa nekuti hauna mari yaurikutambira kuti usaende futi kugara hakuite kureva kuti ipapapa uri pakati pekuti kubasa hakuna mari kugara hakuna mari kuti kurohwa kwacho nemurume kwacho kune noise kusarohwawo futi inoise ukasarohwawo zvaunotaura ukarohwa futi usuro uchiroho unyatsoona kuti panapa mupoto maita rufu padzimba ita rufu so Elisha wakaite ini situation akaremba kuti this situation without revelation cannot come out zvanda Elisha akati chindunzirai flawa ndokubvaisa mupoto vanhu vakasanganisa nemaworld vite vagadya ende poison yaivamo ikaneutralisa vanhu ava vaprofita ine Elisha muprofita vanhu ava sei mwari akatendera kuti vanotora zvinouraya kusvika pakubika vari maprofets vakanyimwawo meso yekuona kuti tirikubika poison which means according to the wisdom of God mwari wakavavhara kuona poison kusvika vaibika why nokuti vakaiona havana chekubika nokuti anza iri pakuti kana mazvibika mukaunza flawa ndopa muchashayiwa rufu mupoto madya kureva kuti mwari aitongodawo kuti vanhu vadye but mwari ada kuti vanhu vadye poison haana kuvaratidza ichiri poison vaakudya ndopa vakati mupoto maita rufu Elisha akatiunzai flawa tisanganisa vakasanganisa rufu rikabuda mupoto poison ikapera kureva kuti mwari aida kufidha vanhu vake nezvinouraya nokuti vakasadya vanongofa there was famine in the land kureva kuti ichocho tiri poisonous you just need the revelation say Elisha akati bring some flour jesu paanouya anoti am the bread of life flour ndoinogadzira bread anova jesu saka kana yaa flour ndijesu akatsetseka ndoinonzi revelation the word ranyatsopatsanurwa unondiaeat jesu kana achiti am the bread of life jesu wacho chii he is the word paword chinokubenefita chii the revelation of the word the breaking down of the bread saka uyu paari kuti give me some flower ari kuti give me the revelation sei flower yashanda pamaworld vines handei kuna john 15 jesu anoti ndini muzambiringa wechokwadi kureva kuti wenhema uriko ende uri poisonous kana ndiri wechokwadi ndiri jesu muzambiringa wechokwadi and kana ndiri wechokwadi am also the bread saka kugadzira wechokwadi you need muzambiringa nechingwa Elisha ane zvinhu zvekuti anga asinganamati kana zvaoma aiekita pane munhu arasirwa nedemo 2 king 6 Elisha anambonamata akangobvunza kudarauya nechepapi ndokubva aratidzwa kwakutyora bazi remuti kanda pashawira murizu chimuti chakandwa hachina kuenda kunotora demo chimuti chikakandwa murizu chinoerera kureva kuti chakabva apa chikaenda but bhaibheri rinoti demo ranga ranyurapa rikatsoka rikauya pamusora Elisha aibata kupi metsi yekuti hatidi kutora demo kwaraenda toda kukanda chimuti chinoenda kusina kuenda demo kuti demo riuye iwewe uriwo waitsvaga chimuti chekutsvagisa demo iwo hauprofite kai but Elisha akazoti hapadiwe chimuti chinoenda kwaenda demo panodiwa chimuti chinoenda kusina kuenda demo kuti demo riuye waitora kupi metsi Elisha anoitingiri mari yakabva kuna Elija ande mufamili mavo vari mutiri nokuti mumwe wacho unonzi john the baptist bhaibheri rinoti he came in the spirit of Elijah saka anointing yefamili anoti akatarisa in the future kunew testament anoona mumwe wefamili yavo john the baptist luke 3 verse 9 achiti kudii demo razouya rinotema kubva kumidzi achitaurani jesu saka uyu paatyora bazi remuti akaisa pamusoro pemvura bazi rikatanga kuyerera muti ukauya pamusoro urikuona picture yaari kugadzira ndeyekuti jesu chichamubvisa kudenga achiuya panyika kuinga danda raachaenda pamuchinjikwa saka tikatyora danda tikakanda aka kana demo radzika paari jesu pane muchinjikwa ndopaari saka richabva pasi nekuda kwekuti rakabvawo kudenga richiinga nyati izvinobvire nezvekuchechi izvizvaushuwa munhu wongo kusekerera uchiparidza so tapindaizve iso indakati ndikaona mushumiri asingandiitire jelas asi wokuti kuparidza kuita sei unotofanirwa
indakaona zvipo izwa munhu wamwari wese mari mune jealous yechinhu chaasingagoni chinotokubatsira kusava nejealous kutya mwana kune vanhu vanoprofita zvokutega nokutakomana ndamwana chinhu chanyirira so baba asa atamuparidzeoka ndakanoprofiti magai akanamatira chirema chikasimuka indikanamatira hachisina kusumuka fungwa kwakundonzwa sei vamwari akasandibatsira apa ndoita rafa nokupota ndakanamatira munhu ari pauchi anomusumuka asi ndakaona magai achiudza munhu fungwa kwakundonzwa sei ndonamatauka itori pasto totsanyawo wekwani my time is gone now. Jesh. So, mwari wakati let there be light. Ukava nechiedza. Maneri kukasviba. Havana kuti let there be light. Ndati havana kufaita futi darkness. Vakaisa mwedzi nenyeredzi to rule over night. Which means there is a darkness to fight, but there is a night to work through. Yeah. Chiri kuitika marriage mangu haisi darkness, just a night. You need teaching what to do. There are times that you don't know where you are going, but you are going to go to China. I was talking to you about it. I said, I'm going to go to China. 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 That's true, my baba. I'm going to go to China. Because I'm saying, I'm going to go to China. If I'm going to go to China, I'm going to go to China. I'm going to go to China. Ndo mutozona wakupfimbwa kuti kwa mweya wakaenda ngamba ndiwo waendesa tsvipa. There is darkness, there is light. Pane difference. Chimwe chinoita kufaita kushaya basa wewe haisi nguva yatiri kana mweya wechina hauna basa raunoziva. Baba yale arafuka. Mabasa acho ari kunetsa muchiita ripi? Iwe wako hausi mweya. Hauna basa raunoziva zvachose. Udangopindira kuti uda basa ndozvaunopindira. Manje kuri kudiwa accountant akaita account iwe udangopinda. Kuri kudiwa driver ni class 2 iwe udangodriver. Iwe wagona kuti nyika yauri kuda iwe haisati yako. Nyika yaunofanira kurarama iwe haisati yasikwa. Zvekuti unongopinda zvino zvaunoziva. So, I'm going to go to the next one.